pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare ndine nyaya iyaya iri kunetsa nyaya yechikomana Bellarmine Chatunga naye SA prosecutors blocked deportation deal for Chatunga insisting on attempted murder trial. Zvina kumira mushe ina handizozvachanya zondijamba sei honestly zimwe dzacho dzinotombo kujamba kanyaya ubva wazongota se uzongoonera pakungoti vaita plea deal chinji ubva watosiyana nadzo nyaya dzacho kusaziva kuti kune zvakawanda zvanga zviri kuitika. So munyaya yacho panapa authorities in South Africa have rejected a proposal that could have seen Bellarmine Chatunga Mugabe deported after pleading guilty to immigration related offenses, insisting instead that he must stand trial on more serious charges. Mugabe, who is jointly accused alongside Tobias Matonodze, is facing multiple charges including attempted murder, illegal possession of a firearm and immigration violations. The matter returned to the Alexandra Regional Court where prosecutors dismissed a plea deal but put forward by Mugabe legal team. The proposal sought to have him admit guilt on immigration charges in exchange for deportation and a suspended sentence. However, the state declined the offer, effectively shutting down hopes of any early resolution and confirming that the case will proceed through the courts. The charges arise from a shooting incident that allegedly took place in February at a residence in Hyde Park area, a case that has since drawn significant attention. With the plea deal off the table, Mugabe and his co-accused are now expected to fully answer to the charges as the trial process continues. Skillful baba. Chinjanonesa South Africa na vafunga kutokunyudza manje vanokunyudza zvimwe zvokuti kana iwe gaona zera nazvo cause iwe watoplead guilty ukabvuma kuti yes I'm guilty right tonzichuya manje muchianza ma charges. Imwe nyaya iri kunyanya kunetsa panapa ndiye kuti anditi mimi muri kutobvuma kuti makapointa a firearm. Question inenge yapo ndiye kuti where is the firearm? Ndo pane pakudzoka ponetsa nyaya. There is no way pokuti uchapinda munobva kuti handisi kuziva kwairi iwe watombobvunzwa ende pakatomborowa searching yakasimba pachichitsvagwa kuti yakaenda kupi izvo so wakuziva ngoti amen I don't know kuti vachaanza chiti chi handisi kuziva kwairi hausi kuziva kwairi sei iwewe ndo padzoka poita nyaya iwe wakabvuma kuti sure wakapointa a firearm and then the other guy the Matonodze guy akatobvuma kuti ari kutopleada panyaya dza-attempted murder saka vari kutonzi ngavachitokontinya nyaya yavo vakamira vakadaro but I don't know kuti ichange ichipera sei because ivo pane nyaya yacho vanhu vakuti vanga vakataurirana kakuti in exchange of this tobva tadese mukwanisa yenyu kuti ase kudhipota mukomana uyu then uyu amene munozosara muchionawo yamuri kuita uchi yamune muchiita naye panenge pakupisa. But I know kuti nyaya dzacho kwadzinenge dzatangira nekwadzinozoperera most of the times kunowanzozosiyana. For now toda kuti tingoisira ipapa